Hi guys, welcome to T-Favors TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Chikonzero chakaita kuti Ngoni asiyane nemukadzi wake Tachiwana, nechikonzero chaita kuti adzokerane nemukadzi wake Tachiwana. Chinhu chakaita kuti Ngoni atize mukadzi wake ndechekuti mukadzi wake Madam Boss vanenge vaidanana nevamwe vanhu vakawandisa nenguva yacho. Saka pakazoita Madam Boss nhumbu, Ngoni akafungidzira kuti nhumbu iyi haisi yake namva arova pasi, of which nenguva yacho Ngoni aivamitisa mumwe mukadzi uya akabva mupa mwana mukomana, vakabva vati kondekagarire chii, because mwana mukomana zvinonzi ndiye ari more important. Madam Boss vane mwana musikana, zvane mumwe futi mwana musikana. Saka chikonzero chazoita kuti Ngoni adzokerane nemukadzi wake vazoita ma DNA test muchiwande. Guys, munongoziva mega vanhu vanoda inonzi privacy, havasi vanhu vanofarira social media kuti zvinhu zvavanoita zvinobudiswa pa social media. Saka chazoita kuti adzokerane ndechekuti Madam Boss vaenda vaine ma DNA test anoratidza kuti Ngoni ndivo baba vemwana. Ma DNA ari kuti 100% ndivo baba vemwana zvisina kupokana. Saka Ngoni abva ati nganditore mukadzi wangu nevana vangu. Ndosekera muchiona mavidhiyo ari kutenderera Madam Boss vari kunze kwenyika kuGermany vaina Ngoni nevana vachifara, naNgoni achifarawo achinakirwa. Zvinovengwa nemuroyi, munongoziva mega muroyi. Pavainzi vasiyane vanhu vakafara zvisingaite, asi varipo mafollowers aMadam Boss vakamira navo, varingomira navo vadedzera kuti matifadza Madam Boss, taitofungidzira kuti makahura kasezvo muchifarira varume too much. Munongozivawo Madam Boss kana vari pavarume vanojamba jamba, handizivi kuti inyere kana kuti chii chinoita kuti vajambe jambe vari pavarume. Zvakazoita kuti vanhu vabvunzana kuti ko iye Ngoni wacho aripi tisingamuona ari padhuze nenhumbi yemukadzi wake.